Yo oski ndo muda wopafeya nemangoma kupinda ungebhora mumateya ndimboterera munondinyeya agyansalia jan tuobadon abiye 45 again anyway me run vamwe ndevengemba ndana njemba uzansova nyumba January December skirirawo vakada kudhaka nange kwa chiremba kunza wangu rasa wangu semba vamwe ndevesisomu vajaira skirira verore stikomu apa kudira vantodira uri mugomo ipatanira vonange kumatigongo avamwe ndevechaluwa asimakuwa vanotochipema venereso zuva vade kuchizuwa mwantopikira kupinda nacho muguva pane chese nguva rarama mudendere penyume kupfadza njere panyika pano ndozvizere mudendere. Yo, firstly send it back to Jamaica. Anyway you there, check this all again. Sakandati ndakangoti ndichimuka makuseni ndinzwe mutsvairo yemumba nepanze kaziva kwachena ndikazvitabhura ndikati reka ndinorovawo mashe ndakuziva mamero vari kudongorera dondisungira mbanje chingobuda pachesmani ndione varume vari masutu yeble vakaita tek neni muheji veda kundivatura vanga vari 10 neni veda mechi strategy ndakazvitabhura vakaita tek neni muheji veda kundikwatura vanga vari 10 neni veda mechi strategy ndakazvitabhura ndakavatenderedza pageto kunge fen vaindimhanyisa setakamavana gota pen vachindichinjira maskiri kunge benten vakaida kundipinza muringe boxen Saka vanga vakapfeka pese yebasa nemambamadanditambadanziriyasa ichambamo wamwe ndakagaya kurasa it was too late vakange vandifasa vakaita tek neni muheji veda kundikwatura vanga vari 10 neni veda mechi strategy ndakazvitabhura vakaita tek neni muheji veda kundikwatura vanga vari 10 neni veda mechi strategy ndakazvitabhura ndakangoti zvekupinda nemusika yanga vamai wemando masichisika vaibvunza nyaya yedansingira kustika ini mudhuze mangu ndakangona vakusvika vakangonditenderesa sematerese murufaro vaindibata zvezungwa chiti ndine nharo kundipinza bhizi semunhu abata mwana chibharo kana kubata mukazwa bhosi mumagaro vakaita tek neni muheji veda kundikwatura vanga vari 10 neni veda mechi strategy ndakazvitabhura vakaita tek neni muheji veda kundikwatura vanga vari 10 neni veda mechi strategy ndakazvitabhura ndakangoti ndichimuka makuseni ndinzwe mutsvairo yemumba nepanze ndakaziva kwachena kazvitabhura ndikati reka ndinorovawo mashe ndakuziva mamero vari kudongorera dondisungira mbanje nchingobuda pachesmani ndivone varume vari masoto yeblack ndikati ofisa musaona maziso kutsvuka ngedomasi kana kunze kopisa ndosunga matanda ndonogara pasi akazika ngopisa chikafu chemarasta ndisikuwanza sasi nesiso mundidzikisa wakunyanya kutaurisa manje ndokaurisa tek moto dem anyway with them 45 again we not afraid of them cause I like tek neni moto dem vakaita tek neni muheji veda kundikwatura vanga vari 10 neni veda mechi strategy ndakazvitabhura vakaita tek neni muheji veda kundikwatura vanga vari 10 neni veda mechi strategy ndakazvitabhura